Munofara here vabereki, vana pamwe chete nemayuthi. Ndoda kutaura pamusoro paQueen Delicious. Pane nyaya ndoda kutaura pamusoro paQueen Delicious yakabva kuitika mazuva apfuurawo. Kuti musadarikirwa nenyaya dzandinouya nadzo kavabereki nemayuthi nevana. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and click a notification bell kuitira panouya nezvinyowani musadarikirwa, musajambiwa. Queen Delicious vakabuda vachiratidza kuti vanga vakabatikana pamwe chete nekuda kwemwana wavo ari kudhimanda kutengerwa foni. Saka Queen vakabuda vachitaura kuti mwana wangu uyu ari kudhimanda kutengerwa foni, asi chikoro haachidi. Haadi chikoro, asi ari kunditaura kuti hanzi yeye nditengerei foni kutoita zvekudhimanda. Saka nhau yandauya nayo panapa ndoda kubata mativi ose. Ndoda kutanga nevana. Imimi vana, please, farirai chikoro. Vana farirai chikoro. Mayuthi muri kundehwa. Because zvinonzi education is the key of life. Ndo chekutanga muupenyu, ndo key yeupenyu iyoyo. Saka iwe mwana unofanira kudzidza nesimba. Zvokuti hanzi ndiri dofo zviya inini ndoona sokuti hazviko zviya. Usimbe. Excuse yeusimbe yai. Yokuti hanzi ndiri dofo. Kana uri dofo ita shungu nechikoro. Ufarire chikoro. Ukaita shungu nechikoro unobudirira. Even zvese zvinhu zvatinoda muupenyu, ukaita shungu cheteka unobudirira. Unosuccessa mulife. Muri kundidzwa mayuthi nevana. Farira chikoro kana uri mwana wechikoro. Farira kudzidza. Ataura Queen kuti inini nditoriwo ndichiri mwana, mai vangu vaitondikurudzira kutoti dzidza nesimba. Ndikaita shungu ndaitovawo dofo. Asi akaita shungu. Saka vana, imwe nyaya ndoda kukuudzai ndeyekuti musatora advantage yevabereki. Kuti hai mubereki wangu ari kuAmerica kana kuti ari kupi. Kana kuti ane mabhizinesi ane chichi. Don't take advantage of that. Unoziva chinoitika kana mubereki wako akafaka. Kune hama dzakarindira zvinhu izvozvozvo. Dzakavhurira meso matsvuku kutoti ngaangofa chete zvinhu zvititore. Hapana kana chaunowana panhaka mwana. Hapana kana chaunowana. Unenge uchitotemba hai nemubereki wangu ane zvese, anondiitira zvese chichi. No. Usatemba nezvinhu zvemubereki. Dzidza nesimba ugoshanda zvako, ugoita mari dzako. Vakawanda vana vaiva nevabereki vane hupfumi. But navo vari kutambura nenyaya yekuti vabereki vakafa. Hupfumi huya hukatorwa nehama. Saka ndiri kukurudzirai vana, mayuthi, dzidza nesimba. Zvokuti hanzi hai inini chipo changu hachizi chechikoro. Kana usina chipo, zvechipo zvinozoonekwa after wadzidza chikoro. Ende kana usina chipo chekugona chikoro, unofanira kuita shungu. Munhu ane chipo nemunhu ane shungu. Munhu ane shungu anogona kutobudirira than munhu ane chipo. Because munhu ane chipo anenge achiti hai inini nditori nechipo, there is no way yekuverenga. Munombozviona here, makambozviona here kuti tiri mukilasi zviya kuchikoro. Kune vanonzi vanogona, uyu anogonesesa. But pamaresults achibuda unogona kumuona munhu iyeye atori kumashure uko. Vachona vanonzi havagone ndivo vanenge vatori mberi. Ishungu. Shungu dzinoita kuti usuccess mulife. Uri kundinzwa here mwana? Mayuthi, musatemba nezvinhu zvevabereki. Dzidza nesimba ende gona kutaura nemubereki wako. Kwete kuita kuti zvinhu zvekudhimanda. Kuti handitoda chakati. Kumbira, gona kutaura nemubereki. Ndo panotangira chikoro chachona ipapo kugona kutaura. Chikoro futi. Kune anonzi maregisters kuEnglish. Ziva zvekutaura nemubereki. Kana uchida chinhu, uchida something kumubereki. Ziva chokutaura, matauriro. Chikoro ichi. Saka education is the key of life. Farira kudzidza mwana. Ndouya kwamuri vabereki.
Vabereki, ngatisaspoilai vana vedu kuti inini ndine zvese, mwana wangu ndomuitira zvese. No, musapoti hako mwana, but mwana anozorelaxa kuti inini zvese vanondiitira, saka nidhi yekuenda kuchikoro handiioni, regai ndingoendawo. Anenge achitotaura kuti inini zvechikoro haina basa nazvo, vabereki vangu vakapfuma. Ichi rovedzera, bhebheri rinototaura kuti rovedzera mwana wako mugwara rakanaka. Rovedzera mwana wako mugwara rakanaka. Usarega mwana achirashika nekuti hanzi umwe uchiti hanzi mwana wangu haana chipo chekugona chikoro. No, please vabereki, ngatirayirei vana vedu kukurudzira vana kugona chikoro, kuita zvechikoro zvemabhuku. Zvechipo zvinozoonekwa after mwana apasa chikoro. Ndipo mozotsvaka kuti mwana wangu ane chipo chei ndimboona. Asi chikoro first. Umwe mubereki anenge achiti inini mwana wangu ndomuitira zvese. Usamuitira zvese zvaari kunzwa kuda, zveluxury wati chichi. Anorelaxa. Kurelaxa cheko. Kurelaxa zvokuti anokanganwa kuti ndiri mwana wechikoro. Ende mangwana anozochema newe kana afoira futi. Kuti mubereki wangu asingandikurudziri kuverenga, aingondiitira zvinhu zvisinei nezvechikoro. Saka vabereki ndoda kukuudzai, munogona henyu kuti ini mwana wangu haana chipo chekugona chikoro. Asi education ndo key yeupenyu. Unogona kuende mubereki uchafa haurambi uripo. Kune hama dzakatsvukisira meso matsvuku pazvinhu izvozvo, kuti achingofa chete. Ende mwana unoguta musi wafa mubereki. After parufu hapana anokutarira, hapana anokutarisa. Please vabereki, ngatikurudzirei vana vedu kuti vadzidze nesimba, vagopasa chikoro. Chikoro chakakosha mulife. Chikoro chinovhura njere. Kurudzira mwana wako. Chipo, talent neshungu, zvinhu 2 izvi. Kana usina chipo, ita shungu. Munhu mukazvitarisisa mulife, munhu ane shungu anobudirira than munhu ane chipo. Munhu ane chipo haana nguva yaanoita serious because anenge achiti hanzi ndine chipo. Munhu ane shungu anoswera ari busy mind yebusiness, because ari kuziva kuti haina hangu kuti nditobudirira pachikoro regai ndiite shungu ndiverenge. Munozviona mumaklasi muyamya tiri muchikoro, kune umwe asingaverengi, anenge achitoitira umwe noise, but kumba haarari, anenge achiverenga. Saka vabereki kurudzirai, ngatikurudzirei vana vedu kushanda pane chikoro, kuita shungu nechikoro. Zvechipo zvimwe zvine chichi zvinozotevera mwana apasa. Ngatisapotei vana vedu kukurudzira. Ende ukaitira mwana zvese zvakuda, mama ndoda chakati, anorelaxa. Pfungwa dzake dzinorelaxa. Haazorina nguva yekutofunga zvechikoro. Ndoda kupa example yekondo. Ndichazoita panext episode. Yekondo. Kondo nemwana wayo. Ndichazonyatsa kuexplainirai panext video yandichaita. Thank you vabereki. Thank you my youth. Thank you vana. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and click a notification bell kuitira panouya nezvinyuwani musajambiwa. Zvinobatsirawo vaviri vatatu mulife. Thank you. Peace.